Nziyo WinkyD Mira na disappear from YouTube musure mekunge arohwa copyright claim from Kenako Music. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to hit the notification button kuti pese patinoposta muwe the first people to know. Hey, muZimbabwe vanhu vakaziva something, they actually use it to settle scores. Unotoona kuti WinkyD is now a victim. Nziyo disappear pamwechete na Mira dzakaimbwa na WinkyD tese tinozviziva, asi iko zvino arohwa copyright claim from Kenako Music. Kenako is a brand yanga ina Oskid and the other DJ. So these guys split, umwe akatanga inonzi Mushroom Production, umwe akatanga inonzi Oskid Production. Saka Kenako doesn't exist anymore. But vari kuclaima song vachiti song ndeyavo. Fight yacho maybe iri kubvira pakuti pane royalties asina kubhadharwa kana kuti pane mari dzisina kubhadharwa since WinkyD was signed under the Kenako brand. Guys, zvakaoma. Unotoona kuti scores are going to be settled using such information. Kubva zvangobuda nyaya yekwacharamba pakutanga kuda kuburitswa zvema-copyright this, copyright that. Asika munongoziva the greatest of all time, mukomana WinkyD. Haasi munhu anofarira zvekukomenta. So he has not said anything as yet. Pasara paYouTube dzingori dzakaiswa nevamwewo nziyo, but iye pasite pake chaipo haichakwanise kuva available because they have taken down the songs. Nyaya dzacho dzinorwadza, but having put in so much work, these artists are supposed to just sit down and talk things through, because disappear yanga ine maviews akawanda pamwechete na Mira, and this way his greatest songs, actually the greatest album that came out so far. Saka unoshaya kuti zviri kubva pachi zvavanga vachingoshanda vese nana Oskid. Recently vakatomborwira kuti zita ra Oskid risina kuiswa pama acknowledgements. Zvinhu zvidiki zvinenge zvakadaro vanhu vanofanira kungotaura kwete kupanishana nekurovana nema-copyright strike. Is this necessary? Ma-artist emuZimbabwe dai vambokurawo varega kuita zvepwere.